china ichi togara takakuudza kuti mukadzaro iwo chonoswera chishungurudza madhama ako chii chiri kutadzidza kuti mugarisane pamba tonyazoshaya kuti china yomukoma kuchingutudza mhosva akatadzei munyazokudza chii chakatadza kozvese anoita mumba anotsvaira anokusukira maplates anokubikira zvese anoita chii chaanotadza hembe aina zvese unoda mukadzi akaita sei kumuda imhosva imhosva iroti anokuda muona kuti varume nyaya yakanaka hapana chakaipa kwati ndogara nchimuudza pese pandofamba naye ndingachingokomendwa achingomhoreswa achikomendwa ina handizvide zvokuti ndichifamba nemunhu achikomendwa ndonyaya ndiri kumurovera iyi kana ndichifamba naye unzwe kana ndichifamba naye vanhu ngavanyarira kuti zii akangoramba achikomendwa cheda imira ndipei nguva ndangenda pedza kutaura zvokuti munhu ari kufamba naye ari kunzi ye wakanaka ye elobhoni ye rasta ye ona makukura ye ona mazininga akwira aina handizvideba izvo ndonyaya ndikumurovera zvinokuradza papa ichichi kukomendwa kwacho ndonyaya ndomurovera inzwe manje blazi dambudziko rikuitika manje rekuti imimi manje imi muchamukuda kufamba nebhebhi renyu kana muchifamba murodhi mufambi nemukadzi wenyu vanhu vakanyarara kuti zii ameno zvaachaita sikaima hamukomendwe here ndokomendwa nani havakudzika iye ngavasamudziwo akangoramba chikomendwa chete ndikumurowa mirai manje inoda kugara nebhebhi isingakomendwi asingakomendwi vanhu vakanyarara manje makaona mukadzi wenyu asingakomendwi manje akangofanana nezizi risina kana munhu anombosvikira kana kuridya ukaona uchigara nemukadzi asikakomendwa manje angofanana nezizi iwo ukaona uchigara nemukadzi asikakomendwa angofanana nezizi risina kana munhu anombosvikira kana kuridya zvakutaura zvanana basa